Panapa nhai succession panapa yakutopisa yakutonetsa. Pakubuda aiwa mashoko nenhau yekuti aiwa kurwara kwakaita general mumadays aya amuziva aiwa just after aiwa 2018 elections. Panapa pakubuda mashoko ekunzi aiwa vakomana whoplanned aiwa is dead. Panapa vari kushamisika noda kwokuti machina aiwa akauya akarivhisa ndovabringa back general to life. Sana pina mashoko amudanyura panapa ndodwa subscribe like wataondope like kontimira panapa paindo yamanjara Jaros anomudanyura achiti Christopher Mshangwa budgeted for a dead Chiwenga, then boom, the Chinese brought him back to life. Now they are at 6s and 7s. Hanzi ukaona gudo rotata mahobi ziva kuti mubvumbi wabvira kare. Kushata haro gudo asi hari ndike chakafa chega. Igudo guru iro mashoko ari kuda panapa patirikuona kuti ma-attacks on general panguva ino akusafisa zvinhu zvaiitika behind the scenes kubvikira vachikama up onto power. Pane zvinhu zvaiitika underway, mashoko aitogona generali kumushora kana against him and the likes. Now chokwadi chese chakuda pachena, people now are coming across maleaked audios. People vari kuona kuti even aiwa pamarallies vanhu vanenge vachiita mapropaganda vachiva vachiita maanti-Chiwenga propaganda panguva ino chokwadi chakunyatsa kubuda. But vana majara chesu vakubuda panapa vachitaura nhava vachiti aiwa these guys they had planned kuti aiwa general varove pasi varove chikusiri, but vari kuya vachitenda aiwa machinese kwakaenda akanosika treatment vakadzosa him back into life. Mashoko akunyatsa kushamisa vanhu and people now vakuwanawo the another vision and evidence why vanhu vachimboona general vasingapindiri aiwa panhau yaex wife wavo vanoziva kuti panguva ino she has been amputated. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section menu kudze mafungiro enyu, so subscribe or like, tinotoona bell icon.